Panguva ino vanhu voti General Anselm Sanyato is everything okay. Pane mapictures ari kutenda pasocial media atona pahindo yeThe Parliament of Zimbabwe tichiona kuti pachiitwa aiwa maparliamentary proceedings pane pava mapictures aGeneral Anselm Sanyato ari kutenda anonyatsokunova kunzi aiwa General Anselm Sanyato is not okay. Zviro kuti aiwa something is brewing in his mind. He is not mentally stable even if he was attending this session. But zviratidza kuti mathoughts ake anga ari kure. Sanapinda mashoko anodanyirwa pana Google subscribe or like on the bell icon. Muri kuona mapictures mukudanyirwa muchinzi today the newly sworn in Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture, Honorable Lieutenant General retired Anselm Sanyato visited the Parliament of Zimbabwe for a familiarization tour. He was accompanied by Deputy Minister Honorable Emily Jesiah. During the visit, they gained insights into the new parliament building and the various parliamentary processes. You must comprehend General Anselm Sanyato is the newly sworn in Minister of Sports. Panguva inoi avanga visita the parliament aiwa kuti ave familiar nemadue processes anenge achiitika ikoko. Asi mapictures amuri kuona these are the very pictures are posted over this handle the Parliament of Zimbabwe. Anoratidza kuti aiwa General Anselm Sanyato anoratidza kuti pane zvakaona zvaari kufunga kana kuti is not mentally stable or pane zviri kumunetsa. Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa he has been removed aiwa zvanga zviri with immediate effect and unconstitutionally kuva general panguva inoi chiitiko chakashamisa vanhu. And panguva inoi pane mapose ekunzi aiwa Anselm Sanyato is against also mutungamiri wenyika was 2030 bid ari eloyalist waVP Chiwenga. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Matona makosi aiwa at the resignation emutungamiri wenyika aiwa there keep on mounting panguva ino. Tudze mafunguro enyu pene comment section yedu. Mafunguro enyu musanga subscribe or like, on the bell icon.